vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ininiwo I am pregnant for my husband's brother and now I am 2 months pregnant. Saka ivo vari kuti I have to keep this pregnancy nekuti he wants us to have this baby, but inini I want to have an abortion. Ndokusaka ndauyawo pano ndoda kuti vedare vange vachitibetsera zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Tainge tagara zvedu tichigara muno muSouth Africa Edini naHappy, then Happy ndo paakazoti ainge achida kuti bankuru vange vachizoya kuno kuSouth Africa. Saka ndakatomboramba ndichiti imba yacho yatinogara idiki, it is too small, but ndakabva ndazongoona kuti kana ndikaramba ndichingomuudza kuti zvainge zvisingaiti kuti bankuru vange vachizoya kunoku, as for now aikwanisa kuzofungidzira kuti maybe ndinovenga hama dzake. Ndakazoti it is fine, but kana vauya kunoku vanofanira kungogara maybe for just a week, then vobva vazotsvakawo havo kumwe kwekuti vanenge vachigara. But pa1 week iyo yomukoma pakatotambwa game rose masports akatopedzwa, and then I found out kuti ndainge ndatobatira pamuviri. How it all started mukoma nashe, it was because bankuru ava vainge vasingashandi each and every day, so there were days where it was only me and him Happy ari kubasa. Saka paya pakuzongoramba vanhu makangovharirana muri vaviri apa, murume nemukadzi, obviously things will just happen. Zvakangoitika mukoma ndokubva tatotanga kutorara tose until I fell pregnant for him. Bankuru nao vava kugara somewhere else, and ivo ndakatovaudza kuti handisi kuda kuti amai guru vange vachizoya kunoku because ndava kuvanzwira shanje. I want him all by myself. Saka vakanditi kokana kuri kunzwawo ndinenge ndichinzwawo kudawo kusangana nemukadzi, ndikati ndinenge ndichiuya inini, then we do what we do. Ndozvatiri kungoita mukoma nashe. Handichatombodi kuti ivo gulezi vange vachitomboya kuno kuSouth Africa. Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Ndoitawo sei? Ndobvisa nhumbu iyi here kana kuti ndochengeta nhumbu yacho, then ndobva ndaramba nahangu nabankuru? Please assist. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichivabatsira. I think kuti it is far much better kuti mungorambana zvenyu nabankuru, then please do not have an abortion muchingorambana navo bankuru ava. But as for the child that you are carrying, the baby is innocent. Ameno vedare, munoti kudi vobvisa nhumbu yacho here kana kuti voita sei? Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashe yakamira sekudai so: ndinodawo kureurura kuti murume wandiri kugara naye muno muSouth Africa iye hatozviziviwo zvake kuti nditongoripowo pakumushandisa gore negore. It is the same thing over and over again. Ndinongoti kana ndikaona kuti mari yangu inenge yakwana yekuti ndikwanise kuenda kumusha, mukoma ndinotanga kumuitira kumwe stubborn wekuti kana iye anopa kutenda, then ndobva ndaenda kumusha. The reason as to why ndichimuitira stubborn wakadaro, it is because ndinenge ndisingadi kuti kana ndava kumusha arambe achingondinetsa, nekuti kumusha mukoma nashe ndagara hangu ndine murume, but murume uyu ndakamudyisa mukoma, ende mupfuwira iwoyo wacho wandakamupa, mupfuwira wacho une simba zvekuti ndinokwanisa kutouya kuzoshanda kunoku kuSouth Africa for nearly a year. Murume agere zvake pamusha achichengeta musha. That is how strong mushonga wacho wandakapiwa nevamwe gogo. Saka murume wangu aiva munhu wekuti aigara achindirova. Aiti kana akaenda kudoro, then aikwanisa kuspenda more than 2 days asipo pamba. Waiti kana azodzoka kungomubvunza kuti
ko muri kubvepi mukoma waikuvara nekurohwa? Kudzamara ndichizobetserwawo nevamwe gogo ava vakandibetsera mukoma Nashe, then ndokubva vachizondipa mushonga uya wemupfuwira, ndokubva ndazomuisira mupfuwira murume uyu mukoma. Kubva ipapo akabva azongovawo chizuze changu, kuzosvika ndichizofungawo kuti zviri nani kuti ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa. Ndikabva ndatomuudza kuti kuSouth Africa hazviiti kuti tinge tichienda tose, inini ndini ndava kuenda kunoshanda, iwe uchisara pamba nevana. Even though hama dzake dzakatombozvitaura kuti hakuna zvinhu zvakadaro, kuti mukadzi iye ndiye anoenda kuSouth Africa, murume osara achichengeta vana, hazviko izvozvo. But murume wangu akabva atoti zvinoita zviri right, saka iye anongoitawo zvemabasawo muvillage, then inini ndinenge ndiri kuno kuSouth Africa ndichishanda. So nekuda kwekuti handidi kubhadhara renti, kutenga chikafu nemamwe maexpenses, yangu mari yepay ndinenge ndichida kungoti kana ndikapiwa ingava iri 4,000 handifaniri kana kubvisa kana senti mukoma. Ndokusaka ndakazosarudza kuti ndinge ndichitsvakawo bharanzi ranguwo rekuti ndinongorishandisawo. So mushure mekunge ndatanga kugara naye mufesi uyu, zvandakazoita mukoma ndezvekudai. So ndakazodzokera kumusha. Pandakadzokera kumusha ndainge ndiine t-shirt yake, ndokubva ndazoenda nayo t-shirt yake iyi kun'anga. Saka kana tikanetsana paya iye manje nekuda kwekuti ndakanosiya t-shirt yake kun'anga uko, anobva atanga kufunga nezvangu manje zvekuti kunyangwe akazviona kuti ndiri kumushandisa, kunyangwe akatiudzwa nemafriends ake kuti iwewe uri kushandisiwa, but nekuda kwekuti ndakatora t-shirt yake ndo zvinozokonzeresa kuti ange achizotanga kunditsvaka achinditi baby dzoka, I am missing you. And each and every year it is the same thing. Each and every year mukoma Nashe anozotonditumidzira mari yekuti ndinge ndichidzoka kuno kuSouth Africa. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma Nashe. I am doing this so as to survive mukoma. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Yo mahwana zvinoda kutoti it's more like mune barika kaimi vanzvadzi, kuti umwe murume muSouth Africa umwe murume mujoni. But mazvinzwa here vedare hanzi ndichizogara naye murume uyu, it was because ndaida kungowanawo munhu anondibhadharira rent, kunditengera chikafu, yangu mari yepay, ndendisikade kuti ndige ndichizoshandisa kana senti kana kutumidzira kumushanzi. Murume uyu ndiye anotumidzira mari kumusha. Pakaipa wakambogarawo here nemunhu akadaro? Kana kuti kana uri mukadziwo ndo zvaunoitawo here? You can come to my inbox. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo ndiinayo. Confession yangu yakamera sekudai. So hanzi mukoma Nashe, ndinoda kureurura kuti I killed someone during a fight patainge tiri kudoro. Izvi zvinhu zvakaitikawo ndichangotanga kupindawo muno muSouth Africa. Saka ndainge ndisingatozivi kuti vakadzi vemuno muSouth Africa kana ukamunyenga obviously anotongokudza kuti I am single, even though anenge atori nemurume kana kuti munhu waanenge achidanana naye. Ndaisatoziva kuti iculture yavo iyoyo yekuti murume kana kuti boyfriend inenge ichigara kwayo, iye achigara nevabereki vake. Saka pana umwe mukadzi uyu wandakazopfimba, tainge tichishanda tose pane rimwe purazi. So mushure mekunge damupfimba akabva andibvuma, and I was happy because akanditi ndiri single. Ndaigozivei iyo ainwa doro nekusvuta fodya, iniwo ndichisvuta mbanje dzangu nekunwa doro. So it was a good combination. Tiri kubasa mukoma tainge tichingosvutidzana fodya dzedu, then kana tazodzokera kumba kana ari maweekend taienda zvedu tobva tanonwa doro. Ndaisaziva kuti murume wake iye ainge achitoshanda
kune imwe province. Saka murume uyu akazodzoka manje, ndainge ndisina kuziva kuti ndiye ainge ari murume wake. So nemunhu wangu takabva tazotorana ndokubva tazoenda kune imwe tavern but kune imwe location. Saka iye akabva azoudzwa kuti mukadzi wako ane umwe muZimbabweni waari kudanana naye, ndokubva azonditevera paya. So akati anditevera mukomanashe ndokubva azotanga kurwa neni, but inini mukoma ikoko ndokwainge kutori kubasa. Kubva ndichiri kuZimbabwe ndichiri kuitawo zvechikorokoza, vanhu vaitondiziva kuti kana ndikagara ndadhakwa ndinotoita sekunge ndinobva ndawana rimwe simba seraSamsoni. Saka mufesi uyu akazouya kwandiri zvezvezvechihwaiwai, ainge akabata banga. Takarwa mukomanashe, then ndokubva ndazomurova nebhodhoro mumusoro. Nekuda kwekuti ainge aine vamwe vake vaainge ainavo, ndokubva ndazotiza paya. Mufesi uyu akazoshayika zvake after a couple of days. Ndaitofungidzira kutoti zvimwe kuda mapurisa ainge achazouya achizonetsana nene, but after ndabva mukunetsana naye akasvika akabva atanga futi kunetsana nevamwe sekuru vake. Saka sekuru vake ivavo ndivo vakazosungwa. Asi mukoma ipapo pandakamurova nebhodhoro mumusoro, saundi yandakanzwa, mufesi uyu ndini ndakamuuraya. Haana hake kufa same time, but I know for a fact nedzimwe hope dzandinorota ndinongomurota mufesi uyu anenge akangogara zvake paguva rake akanditarisa. Hope idzi ndinodzirota almost on a daily basis. Ndinoti kana ndikasadzirota sanhasi mangwana futi ndinomurota, but sekuru vake ndivo vakazosungwa vachinzi ndivo vakamuuraya, because mushure mekunge anetsana nasekuru vake ndipo pavakazomubaya kumusana uku. So handizivi mukoma kuti ndoita sei. Ndoenda here kumapurisa ndonovaudza zvose izvo zvakaitika, my own version, kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara, because kuhope murume uyu haambondipi kana zororo zvachose. Anenge asingatauri neni, but anenge achingondirakidza mamwe mavision anotyisa mukoma. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kune vane ruzivo, please tibetsereiwo. Hanzi ndini ndakatanga kurwa naye murume uyu. Mushure mekunge ndarwa naye ndikabva ndamurova nebhodhoro mumusoro. Hanzi ndakatonzwa kutoti akatotsemuka, mabhonzo hanzi akarira pandakamurova ipapo nebhodhoro mumusoro. Then after that ndokubva achizoenda akabva azonorwa nevamwe sekuru vake, ndokubva azobayiwa nebanga kumusana kwake. Saka sekuru vacho ndo vakazosungwa vachinzi ndivo vakamuuraya. Saka pakadai so oenda kumapurisa here. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo zvinoitika kwandiri ndezvekuti pandinomuka ndinoona kuti ndinenge ndiine mavanga muzvidya zvangu umu. Mukomanashe ndakatombozama kurara nevarume vaviri, but vose vari vaviri kudaro vakatadza kundibvisa humandara. Nai kune akambosanganawo here nesituation yakadaro? Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. I can't stay in a relationship for a very long time. Uye zvekare ndinozoti paya kana ndava kunorambwa nemurume wandinenge ndichidanana naye, who will be swearing even by the name of God kuti he is going to stick by me no matter what. Murume iye anozondiramba zvekuti dzimwe nguva ndinozotofunga kana kuzvipfuudza upenyu hwangu. So it all started after my father had passed away. Ndopa ndakabva ndachizotorwa naamai guru, ndikabva ndazotanga kugara naamai guru nabanguru. She came and picked me up from the village and I started staying in Harare, mukomanashe. So she was my father's elder brother's wife, but vaindibata zvavo zvakanaka. Vakazoshayika mai guru, banguru ndo vachiri vapenyu. But there was this other night mukoma, like vakangonditi usazokia spare bedroom door rako. Ndikabva ndaregedza kurikia, ndakazongopatika pakati peusiku ndikabva ndaona kuti mai guru nabanguru vainge vari muspare bedroom mangu, vose vari vaviri, vainge vasina kana kupfeka. Saka ndakatadza kunzwisisa kuti what was going on. Ndopa zvakatanga ipapo. Ndaiti kana ndakarara ndairota baba vangu vachiuya kwandiri
usikabonde nini. Mangwana acho makuseni ndaizomuka ndobva ndaona kuti ndinenge ndiine mavanga ekuparwa mukati mezvidya zvangu umu kusvika pari zvino ndo zvinoitika. Ndinoti pose kana ndiine murume wandinenge ndava kudanana naye ndinobva ndarota baba vangu vachinetsana naye murume iyeye zvekuti anozongosvika pakundiramba. Kana akaramba achidanana neni then anobva azotanga kusangana nejambwa neminyama muupenyu hwake. Kana angorambana neni then anobva atongoita back to normal. So ndichiuyawo panapa ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. It is not an easy thing mukoma kuti unotoudza munhu kutoti I'm still a virgin but it is fine kana uchida kurara neni. If you promise that you're going to marry me it is fine, you can take my virginity. After that murume otokudza kutoti iwe zviri kuramba. You can even try mukoma for a month on and on trying but zvichitoramba. Iye murume anenge achida kurara neni sikarudzi yake inosvika pakupera power zvekuti unyatsokuona kuti apa hapatomborina zvemurume, such that anopedzisira ava kutokupopotera achitokutuka. Such is the life that I am living. Ndauyawo pano handisi kutsvaka hangu murume asi ndiri kutsvakawo help. I know kuti kana ndikatanga ndawana help I can find a man that can marry me. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. My first boyfriend that I had muHarare akazotsikwa nebhazi mukomanashi in a freak accident. Mushure mekunge atanga kurota baba vangu vachirwa naye then ndokubva azoenda kumasowe akanobetserwa kumasowe ane minamato yaakapiwa ndokubva atanga kuishandisa. Zuva iro raakapedza kushandisa minamato ndo zuva raakazotsikwa nebhazi achicrossa road. Please assist me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Uye zvekare kana muine wamunenge muchiziva wekuti vanokwanisa kuenda ikoko vakanobatsirwa vainge vachiti pari zvino ndiri kuZimbabwe zvangu, so you can try to give her some directions. Zvakangoma hazvo veduwe.